For the people. So guess what, ndakauya kunoka kuHarare kuti ndigozotenga simbi yangu iya. Guys, ndato musikana wesimbi, but zvisinei, Washington abva afoni wanzi, "Come and collect plan yako yawakadraw, yaapproviwa." Saka vanhu vazhinji vanofunga kuti takati sei, tinongoita maplans ekumamisha chete asingaapproviwi council. No, it's not like that. Another one. Hanziko. Another one, another one, another one. Ivi ndakuona iro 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 iro, tobva unocollecta. Yeah, once approved. Unoratidza. Papi? Unoratidza plan yacho. The plan yacho ndeiyi. So mapakanzi approved. Takutova maketa kana Approved. Ah, iwe shamwari, vanhu vanozara kuno. So, Takakuona, guys. Snake Park. Tanedu kurwa Snake Park. Mwako. So chinoitika paplani manje ndechekuti inoda patience muchaka. Akatinongowa. Plan inoda a little bit of patience. So tichange tichi kuupdate yana takuivaka. This is the plan yatichange takuita. Ndikufara, guys. Another one. Park. Another This one one is how approved. many rooms? Kuitambonawo anti wakadrowa. Kangani zvemarooms acho? Vasati vaita stage four iri sichichi. The twin neighbor kazichikwa. My Stage number. Yeah, it was stage four. Vanga vakabhadhara mastage four. Yeah, ah, inozongo ndo inenge yakusainwa na inspector. Mwari vakuramba. Next time kandofamba nofamba nehembe dzakawanda, kana nehembe mbiri. Saka Kuda marooms kuonawo mangani? Imwe nemwe ndikada kuonawo zvake. Ei, Mwari vakanaka, yazoita. Yakatora about manzi mangani kubva tiri kwachiri yanditi? Ine 2.5. Ah, Two and a half zvinhu months. Ine maroom mangani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rooms. Seven rooms. Excluding mabathroom nezvimwe zvimapasage. Saka tiite tibaye. Thank you, thank you. Keep on supporting us. Vatodhurwa maplans, guys. Kudzira maplans. Vatodhurwa maplans, marekenge shomone. Kasira baba. Ndiye akadhirowawo futi plan yangu futi iya ikaapproviwa. Chachibaba, chachibaba, musati maiona. Right. Ngatiite dance. Guys, ndakafa, ndafara, guys, ndafara. Ndipe nditambe ndakabata plan yangu, ndipe heyo isisiri yako. Tisita mabhidha, iwe wapedza, isusu manje tisita kupera mabhidha. Ndafara. Ndafara, guys. Bye bye.